Sure. I'm not going to go to kama tuni kana mshanga kusema kuna mshikara kwa ini kutoka na ushuru apart na ule kama mtu anapata basi kwa Mungu ngadari semno ndongo farro kwa zetu ndizopana kepamuka ndinozi ule farro sawa Zvana wangu ataishida sarura kandivhairira chintswanzi ndazwana mukomana wangu kuuntu nditenda zvana wangu kusuru tinovhairira matosvika meko wakudzi shekun como é que vamos fazer aí? Não, mas tipo bacufu. Espera. Vamos ver aí. Tá certo, mas era assim. Tá certo. Zoa, mano. Essa hora já era pizza. Vamos gariki. Gariki. Já vamos lá. Não é que essa hora por aí, agora vamos lá. Tá certo, mas era assim mesmo. Tá certo. Dinda kuda naye. Zvisi kapana pana chazwisisi. Nokuti ndakuti kuti ndofa kugara kwangu nemaloja pana paka handisi kuti vanhu vadi munhu vane mwe vakanaka vakaita sei kubva pakangosheka mudhara wangu ini amai vangu zvese kwazvapinduka muri kuona maloja akundidherera handisi kuti vanoda kuzama kuti sei iko zani muona mawida ana chitasai svina ibasa maloja rose punguta mawindo ose iba yose sawanda tindire chipunguta inozari mukazi wangu rukumusha ndotindira chipunguta mawindo ine vakazaripo kwanditi kungovataurira kuti vafire nechete ndobasa ravo vakadza nokwenda pano pano handitauri baba kudzi handitauri iwe uri munhu mukuru iwe ndoita basa rekudzira vanhu kadzi kuti pokutai zvakazi indonetsa ndichingori ndichiona zvangu ndichiverengera ndichiona mukoni ndosvika pakudai nhasi kudai zuva imi ndimene sotohwisisai misana chindatokudai naye uyezve pane munyaya ndakuda chita kuri panapa nandamota inozviona ikosveketi rangu irero era kuti munhu akavhura rinourira kuti hwii oira panotenga apanoita sei imi muchipinda nechimota cheichi ina ndamota panapa ini zvimota izvi panapa izvi kana izvi ndofunga kana mukatofamba mukashandisa mota imusiya kwamunosiya kana kwazobhadharwa kuzosiya kutaura uku ndofunga kuda zvakati vanana zvepanono saka imi unongotaura nyaya yamangu ida kutaura kakwete zvokutanga kutaura nyaya dzamawindo dzazodidi saka nyaya yemota yangu yaita kuti mutaure zvanyaya dzamawindo ndadzibatanidza ipapo mabatanidza nyaya dzamawindo ingonangai pamunhu straight kuti aiwa mota yako handidi kuiona pano ende mota yandakatenga baba vachiripo ndichingopinda nayo gedhe ranga asingati tsvitsvira azotanga kuti tsvitsvi nhasi nokuti iwe ndo aiwa kavanga asingati baba ndibaba iri ndini manje ari kutonga ikuzvino panapa ndini ndakakuudzai kare bakutsi kuti hatitsvagei zvitsvagidzwa imba nekuti chiko imi maikudziminyarira imi nyaya dzarume dzakuti michiterera muri pamakanyarara tichingoonesana tv tinobvire zvokuti kwai washaiwa mota dzine basa rengai dzinoshanda kunoshanda vamwe atenge yake anoda kutenga saka paizvi kwakutodherera izvi kwamangura kuita mutondidherera kwakuita hani kuti kamwana kudaroka ndotoratidzana masimba pano handisi kudherera iwe mari yerenti tinokupa pano vakomboshanda right mawe zvakanaka iyo renti inishoma ulasika zvechiterera property yamunayo mbomo handaproperty nimba yangu iri kurembekwa ndimasi property yembo iwe wakombotenga property ndeyababa wako iwe hauna ane property ndo zvandikutaura kuti inika handina property yamunayo murova muchikuisa zvinhu pamusoro pezvinhu iko zvimwe mwasteve nyaya yemastudent anichi makatoimaita kumaitsekuchekerayo kuti manojera imba mukatumu yekumaita makona maplastic indi risina plastic maini vaonichamboroko pano manje pana pazviiti izvo kana pachichekurira pana paka zvemaplastic maini yemakumasteteka muona tv yandinoona inonokwalandrodhumba make umu ndiyo muonawo imini lokuti zvauta sokuti makoda kutishairira panapa akaoda kuti kutengere plasma andati nditengerei ndati iyumba kusendeka kana makuda kuona zveplasma motsvaka zvinhu kumba kunondira plasma yenyu
kana kutenga inyimba nekuti panapa unoziva kuti mota inokubatsira nguva zhinji tokuona uchifamba netsoka uchida kuti ndichikutaura nemota iyi ndinozviziva chaizvo wakambobhadhara tinobatsirana tiri kunze kwegeti kwete pano tobatsirana tozvokuita kana zvida tichokuitirana pano plasma mumbomboseneka plasma zifiriji zerere zifiriji ramakatenga zvirere ini mutare ndine chidhipi umimatari mafiriji maviri hatimbozinotirikoswa papa anopedza magetsi mafiriji enyimba napa zvemagetsi andi takataura nezuro tikapedza here kupedza kuita sei kuti tinojusa kamagetsi zvinobudisa mubhajeti tisiri kuajusa magetsi anyimokwadziwa kubuda mubhajeti papi tiri kubhadhara magetsi rangu agodeko iwe chao usingadi mota chete zvantaura izvozvo kundosiya mota izvotwa nani isu tomuka zvimindi zvatopera tikapedza totopikisana tomuka zvimindi ndatotaura zvapera ininowandototeedzera kuda baba vakureva vari kundo watatotedzera iwe handinibaketi kana kuone zvako handitomboti izvo anotonga pana bati yaliko pano zvokutonga kwapati anotonga pana bati yali pano anotonga pana bati hapana munhu ari kutonga pano ndakaudza igara bakudzira tsvagai dzimba dzenyu hatitsvagi tiri kuvaka but hauna kunetsa here sure aiwa wakasimbisa auripo aikadaro ari gomoka marend cruiser chaiwo aitokwidza kuti asvike kumusoro kana wokuruka anoda malata atogara zvakanaka bembi atindika nyaya dzerudo kaka dzoda panenge pachimbotonhorerawo so hakuna vanhu vari kufamba-famba chero bamwana wako chero achinzi angatibata wangatibata kwakadai aiwa apa ndiri kudya namambo adzitakura pamberi pavadzivisi kuzionza neyo chiko aiwa apaka chero munhu akandibvunza zita rangu ndogona kukangamwa ndogona kudana rako unozobva izvozoshedza rangu uri bhebhi hazvinoitika munhu kana ada munhu inotambika bhebhi aiwa kana tasunga kunotomboinda upi tanjigayo kuti kabva panapa tosvika kwachikenini ausunzwa nzara handizvika ndombokutsvagirawo kana pizza bhebhi kana zvadringi unofarira ripi ke vakadzi nemafandafanda amenodichi kando inoitawo kana ndobva ratoshaya haiwa inini hangu kamwe postone I think ndingitiripo haiwa ndendikenge haiwa ndopatichanyatsoratidza unyanzvi hwese zveduru zvino ndakazvikoniwa zvekudoro ndakambozvizama but zvakaramba aunondidzeiwe azomuwana nyaya tichaitaka apa tauronga dhiri because iwe ndinofanira kutokutora futi uite mudzimai wangu iyo dhiri rotofanira kutorironga kungoronga kumba wako kana wakobhayiza ndokutsvakira imba yaunogara maivhero ndoziva zvandovasoti hane chingozoenda chingovaonawo kuti zvakamira sei vasikana una tandira kutoenda ipapa tandira kutosimuka sinombokuudza handinoona ndichibuda ukwanda ndichibuda ndakuona kwachibuda wakadesi zvakaoma ende nhasi handizivi kundotaura ndichite chii bebe chiko aiwa indivhairira musiyo indazobata mene yako ndazonyatsoibata yangu shuwa here ipapa dhuze ipapapa webatira kupi nevapi pacho kuti ndinyatsoexpressa mufaro wangu ndosho kuti ndodiko how can I explain it kuti ndazozvibatira mene yangu aimbondiudza akati mufesi wangu anonzi Jairus ndangoti ndichingoti dhuma pasaidi apo tichingokona zvishoma so saka bebe zvikaindoshanda kusino ndonzi Jairus ndogara kushoma shandafara zvinhu zvokuti handinatsoziva kuti ndofara sei Jairus vasikana uye ndoshanda kwazva ndoshanda kusino ndichigareko achigara kushuruku
Asi Jero saka ndinyengereni. Watanzi Jelani. Watanzi kutaurira ufunge zvako. Vakatosiyana iwo wakandodzotwa kwanoshanda kuungika bebe. Banda kuti wangu anoshanda kusina. But zita manje nekwaanogara. Jairos achigara kushuru. Alright, akaita sei? Ane body yake slim so. Hana uzonyanya utsvuka mushava ane mapundu kumeso so. Uchingomuona wegona kuti ndazozviwanira mberi. Exactly, ndiye chaiye wanda kutaurira shani. Ndiye chaiye sezvari. Chokuudza. Zvamuritaura chokwadi. Ndochokuudza shoma ndowanda totaura chaiye. Jairos wandoziva inini andinyenga nhasi. Akabva kunyenga iwewe, onyenga inini. Zviti. Antori iye, sematauro awaita ndiye chete wandiya. Paushamwari vasikanaka ngatingobudira naye pachena. Iwewe ndakakufarira ndikati shamwari yangu sezviya zviitirawo mukomana wayo. Ndikafarira ndikati bhebha azovanawo mukomana wake. Nhasi ndaita wangu mukomana wako kutodhinikana nazvo kuti ndeye wako. Aiwa, isinyaya kudhinikana but iwe ngatichironga madhiri kuti tinyatsozvibatira kuti ndiye kana kuti hasi. Toronga madhiri. Dhiri. Iwe handiti womufonera Jairos womuudza kuti yatisangane pakati then kana wasangana naye iwe wondibhipa kana kundisira message ndoziva kuti unaye toona kuti achaita sei kana ari pari ndimadhauti nazvo ndinotonzwa mwoyo wangu unyasodhauta because hazviti zvakangofanana nena ndonzi ake ukangofamba kuti unogona kusangana nemunhu anonzi ake zvaurotondudza hai Whatever script in adjustment. Iwe uchimbondibvumawo, wombomufonera then iwo kana wava naye inini wondinyorera message kana ungondibhipa just izvo ndozvandonyatsoita bosi ndoyaziva kuti Jairos wacho hasiri Jairos handiti saka zvandoita ndezvekuti mangwana Jairos wacho ati ari kuyazondona mangwana anobva kubasa kumaraundi 6 kana kuti handinyatsozvivi ipapa ndichamufonera unatsondi-update kuti zvakamira sei kana angondodza kuti ari kuuya ini ndobva ndati sei ndakufonera ndikakufonera ndinonyatsoya padhuze naye sekumba kwenyu ikwepo panoyesozva kuti Jairos uri kutaura hasiriye wako aiwa tomboona unouya uzomuona asi hasiriye wako hasiri ndine madhauti navo papa hasiriye wako aiwa ngachimboita chione mangwana na 2 o'clock ndokufonera alright apa because 2 o'clock anenge achitoya akabuda kubasa na 6 makuseni nokuti kana ari yeka toda kumuwachisa kana kuri kuti ndiye toda kumuwachisa kana ari ore tongozvionera pandase paanoya vasikana anyway baby ndandagara ndakuzoti pane kwandiri kumhanyira nditi wazvizoti moko ndekwandir kumhanyira saka zvandoita ndezvekuti ndokufonera ndokuudza kuti ndiri kufamba sei mangwana kumaraini kwenchaiko chaiko ndokwatinoya kana kuti tinosangana pachirwizi chechi pachirwizi chechi ndokwande ndiri naye ndongomudza singati kuenda kuchirwizi because akuwanika vanhu vakawanda tonyatsotaura nyaya yedu kana ari alright baby bye bye haribo chelari Siku nayambisha. Wenda sakanaka kuona matasangana mutauni. Chasongo agara ine mission dzose. Aunoko ndiko kuti kuti unoda somto. Bene sana ndati tumwa zvamona muchembere kuteni. Kana kuti around town ndikozoenda. Sounds ndi nyamwe yakangoni netsango nenguva zvakati. Itaure trip location zvazvasingaiti. Yeshi ingoti gagaga zvinyaya. Kumanyire. Aiwa kateme yangu iri kuinda ndakamirirwa kumba. Ndikozofonerwa nemuchembe kuti yakomba. No. Love you like a banana table. Naite. Kwani bafani. Kurawe kuzorota. Kuti kuna baga. Kugara pa stove inopisa nikatotsvaza. Unorevesa? Kurevesa. Acherusa dare. Unoziva kuti amishi. Dai wanga uri afuka. Pasangana nguva yekutombori menya ndaitongotika zvakadaro. Atuterewo sadaro. Zanotaura unoziva ka. Anokuda ndiri mafanidzo but apa ndiri serious. Kutokuda ini. Kuroora chekuti. Sure. Teriwe anuboni serious wako. Aiwa, uzati unoziva kuti ndikwanisa kuita serious. Uchiregire kuita serious ndozvinotaridza kuti kutamba. Ndakatozvitatu. Ndotambisa time yangu. Ndiko ndakaona kuti tikada kutange ndiri kulocation ika. Ndimafanidzo zangu. Nokuti handisi kureresa but really serious. Ndokudamishi. Sure.
said that you like the shit. As we say, Shaman. Is this It's long one why it one day. So thank you. you don't funk. I was not just fooling around. What does your name? I said, look, Dad, as you see. Is I know. You know what? My gangster gave away the same. There was kind of Chamarican dance on when you guys miss my bond. I don't wait. Another 2 minutes over there. Theory here with more funny is serious, but not serious. Don't look at on about get angry. How do you sure? Jesus. Changona. I do think about a tanga. You would have gone. I'm ready. You are ready. But it's a funny. Yeah. Oh, ndio mkumona wako. Chero. Ndio first one ya utaora kwa utakandinyenga ni. Chero, ashonda kuwe. Anobodi dota anashonda kuwe. Ndio ndeta uro uyu. Nayo Chero, chukwa dere. Mimi niko utanewa ndio nayo. Chero. Fa. Dananai wandibowa zvinhu wandibowa Ignis mira utanewa kuna usikuteresha mari yangu awuzvizive kuteresha mari yangu pakuita sei iwo wada kuzodijairira wazvo wada kuzodijaira zvokuparangedzirwa newandisiva ani zvokuparangedzirwa Sora chura nyanyisa. Azvozvomwana ndipapandova takangotambisa kuti takatanzorita kudya zvakatombatsira. Haiwa asi mvura inouya zvinoita. Zvinoita manje. Zvozvo manje papa zvita kuti tichidiridze. Zvinokaba kudu. Kaita nyaya vani. Introduce. Zo takagadzana tacho. Takapedza mumba imomo. Zvikanzi handida kugara kumasofa angu. Muri kunyanya vaimi vana maivhero. Muri kunyanya kuti mota iri kungofura mugedhi zuva nezuva. Muchipinza zvinhu mumba menyu nezvinhu zvakawandisa. Zvakudzisa here kuti ndoda mari dzangu. Zvakawandisa. Asi mari kamwana inotambira. Aiwa kana auya mungozvitambira. Mufana wakutonetsa kuti zvake zvokuti unoda kuzvidza imba isi yake anemuzviziva. Tozviziva takaya pano mwana ari mudiki. Sataurisa tokwari. Zvino zvavakuchiitira zvikaizvo. Ichitomuudza kana angaita zvinotomutaurira kuti aiwa iwo baba vako ndomunaka vakaimba iwa usina imba. Zvimwana vanasimba vakanzi kwai ngavauye mumba umu vave vachipota chikilina mubasimba chikilina payadhi kubhadhara mari yerenti. Kana mubasimba mukona mutsvaka mabhiziroba anenge ari muchishandiswa nemwana mudiki akaita saizvozvo. Naivo baba asimba vanenge vane zvavo zvavakaitiwa zvavanogamira achindogara mumba muna landlord mukadzi. Haidi zvakaoma azvepanda. Ndakakuudza kuti ndabva kutsvaga imba. Imba tichitsvagiswa mwana mudigero. Hatusvikarini tichambonyengerera mwana. Hatitomboiti zvokutsvaga imba izvi.
apadandade gore mudzimai vakashayika kuboterekwa soda so ndakatozotirwa ngechirungu changu chiri ndidzi nototeta asadaro sadeta sei nasagara tombofamba tombotenderera anongozviziva kuti vana mama vakangobuda pazobudi titengera chinhu chiro chaunongonoti chinoita sure handi sure Eh. maida kutengera mavanila serious kutengera mavanila soda chi kana ukandipa chips nekachicken chakaiti mari hazvimbodhuri mari handitoti sezvo pari pakati pemwedzi so less than 10 dollars kanongoita kubata $5 denda chingori nayo iyo ndiyatikuenda noshandisa iyoyo chete but next time shandisakarongera zviri bo handika serious asikunyemba serious nditorinecho zvandakaona ukaona izvine shamwa kwakudzungudza musoro hauchatauri zvawakaona saka inchadzivei ndakaona vazvo ane mumwe musikana kupi ini vachinyatsokunonzi kudanana handizivi kundokuudzisa musikana wacho uyu younomuziva musikana handimuzivi asi kana nezera rake chaira haudomborizivi asi kana kandirizivi asi kuti kamuona ndomuziva musikana uyu paanogara pane imba iri pakona sexday chindau iyoyo tikamita sitonotela kudai imba yekutanga number 1 number 2 ndopaanogara musikana iye unotovaona zvechokwadi vana vazhou ndakavaona zvandiri kutokutaurirai ndizvo ndakaedza kuvaona ini aiwa hazvinetsi hama yangu ende wandicheka ndirakagomara saka izvozvi ndakutoindako shuwa reva yakamboreva ndikamurambira wo makatoboudziwa reva yakataura asi ndakutoinda izvozvi kupi asi musazonditaura nai mwana mangu musatopotaura munaudzwa neni mwana mangu ndiri munhu mukuru atombotaurikana mungatoti maiwe musatopotaura zvenyu ndakudza ikare wandiuzaatowisisa kuna zvou apana unongodzisa nokuti ndakudza izve aiwa zvokutaurisa chipchamunonzwisisa munonzwisisa pesa pandandikudza aiwa ndakudza here andinambobvira ndazvou uyu ndiani mwana wati wangu anogara pakona iyei vandisingazivi musingazivi kuti hamusi kumuonera achienda kumagrosa akandambomuona mwana watete venyu hama dzenyu dzose ndodziziva handiti ndati uyu ndiani uyu mwana watete vangu naiwe nyaradzo ndiani ndakudzaiwa kuti ndova ndopanidzana navo vati ndovanodi taura zvene nyaradzo tiva kuini aiwa ndivabvunzwa zvina basa kwazvo anobvunzwa ndakakura kuraise munhu mukuru mani wautirama mwaini vamutsvaka pamba pake topedzerana hatina zvamumpedzerana aposto hatina zvamumpedzerana famba uri mberi moto famba uri mberi famba uri mberi uchingochemi inokuchemi ndezvako izvo zvokuudza kuti nidzei mukomana wako ziva izvozvo aiwa ana kana basa kwendiri mukadzi ndapika sketi iri pano kuti inini nemukomana wangu ini nayo kule kapika sketi ndikumurumenga wani kuzari kudza tani mukomana wako zvebasa rengu chi udaunibvundudzira ibamini waratityisa nini pabebira mudaunibvundudzira waratityisa ungasvika muchistei papabhebhi ndako bamini muda kutasei
Pamini. Mani.